너 부채래 너. 부채입니다. 예? 고지가 부채. 야, 고지가 바라봐 내 부채 놀러 왔어 아비. 누워서 나 이제 어찌 나간다 마치. 오이마. 저것 관한 사가다가 뭐를 쓰러지지? But next week, Lord willing, my testimony. Yes. Yes. Don't go another shaganaka. Amen. But I better go pay. But I better go pay. Munaro, you go to Moya. Marisia, Moya, is she? Change room, big. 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 Loro siete? Ah? Ora right. Le loro. Vicere le loro. Uno matcha i bebe loro. Re se ne masse se ne masse se. Da te poi se lai. Yes. Ora si dice che l'anno. Loro. And no one's a come that number put up at you, the car took care of people. I should have asked you. Last week, Mom up to the Gandhi Boma. All right, which are there, Doro? Rest, rest, footy monoma. Rest, rest, as good as you are. Sure. You see, she might tell you my touch with Chukuru. Maras, which is a Ganaka. The guy's true, but no matter. Don't tell me about the Kumusunungo. Jesus, lady! Yes. But in Asia, it's a spirit. Yes. And a spirit can answer Mari. Yes. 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 Amen. So, what is it? Say, she got a suitable, Achima. I think I should swear it about this. Yeah. Is that a good one? Is that a good one? Talkers. Not the talkers. Yes. All right. So now she not matter now. Put him around soon. Go ahead. She put his offer up here. Yes. You see a man. I'm going to get a sugar.
nandomuregese chimuregese yasvika nguva yekuti uende regedza upenyu wake regedza upenyu wake regedza upenyu wake Jesus name regedza upenyu wake regedza upenyu wake chera murikufunduka murocha mamukira maita apa mukudautiza olright mwezo zvamamushaurera dokaziliani olright vaisvika kuti here vaisvuta vaimwa here vaimwa murazere kuti vaizvikonzera izvi munarere panapa kuti nhasi orit marisiyari mubhegi kumba orit mubhegi panapa riri mubhegi kumba orit naanichida kuti mumburitesta tionzwanana zvakanaka vaziva zvinezvi mwari vakusunungurai tekunzwanana zvakanaka kubva zuva ranhasi hamusizorisvuta bute iroro hamusizomwadoro iroro vanduko munoenda kupi munoenda kupi unaenda kumozambiki unaenda rini ya free enda kumozambiki ndonatuenetestimoni yako enda norasa bute rikukumba